Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, pane news dzaswera dzichitsviriridza mastreets esocial media dzeaccident iyo iri kunzi yaurayisa vanhu 38. Vadikanika, update iyi vamwe maplatforms anga achiposta ndisiri kukwanisa kutaura nemazita avo. Ndazoona mumwe vanhu vakuti Hatirare ndiyo waposta update iyoyo. Wazviwana kupi? Asi inini nhasi handina kubvira ndaposta update yakaita seiyoyo. Accident iyi yevanhu 38 vafa havana kufira muno muZimbabwe. Accident iyi haina kuitika muno muZimbabwe, yaitika kuTanzania kunonzi kuKilimanjaro. Ndokwaitikira chiitiko ichi chindabva ndangotaura kwayaitikira nyaya iyi, kuitira kuti kune vaya vari kuzoti Hatirare update iyi yabva nekupi, yabva ikoko kuTanzania ndokwaitika chiitiko ichi. Mabhazi 2 akaita head on, aita head on pakafa vanhu iyo vanosvika 38 ndo vakatsvira pasport. Ndokumbura runyore mucomment section kuti rest in peace. Nyaya dzepanapa dzinofamba dziine proof. Saka vaya vanga vachiti Hatirare tokumbirawo mavidheos ezvinhu zvawataura kuYouTube, no, handina kubvira ndaposta update yakaita seizvozvo. Tabva tabudisa chokwadi chese ndokwaitikira accident kuzoitira mapeji ari kuposta nyaya yakaita seiyi. Ndochokwadi chizere ichichi. Wakaenda paFacebook wachiti Tanzania accident, unotowana nyaya yese yakazara kubva ikoko. Handina hangu kufamba nayo nyaya iyi, but zvinorwadza kureceiva news dzakaita seidzidzi. Musatambe nepanofa vanhu 38, zvinorwadza, zvinosiririsa. Next update ndichashandisa hangu iri audio kuitira ivo vakatora video iri tinokwanisa kuvharirwa account yedu nekuda kwevideo randichaisa iri audio. Audio iyi ndeyamanager aishandira ipo paBakers Inn. Zvaaishandira paBakers Inn zvaanga akapromotwa paBakers Inn, akatamba betting. Atamba betting akarohwa mari inosvika kuma 4,000 nechigame chindege ndochakamurwa mari yese iyoyo akanyura apo yaive iri mari yebasa. Zvisinoida kukuisirai audio yake achitaura kuti mudyirwo wakaitwa mari kusvika yapera. Vadikani, paitika chakanaka, Satani haashayiki, anouya neimwe nzira yezvinhu zvaunofarira. Akaziva kuti ichi chinokudonhedza Hatirare ndochaanokuedza nacho. Soda kusiyai muchinzwa audio. Wapedza kunzwa audio tozvonofuka comment section. Ini saHatirare ndafunga kuti zaitosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Nyaya yakandiunza mujeri inyaya yegambling nemari yebasa, betting, ndo yakandidriva kuti ndidini ndizoye kunoku. Gambling ndaitanga kare 2019. Ndaingoitamba ndine intention yekumentality kungoti one day nchaita sei ndichawina, ndisingazivi kuti one day ichatozondisvisa mucheo. Ino ndakangozouyawo kuBakers Inn, it was around 2022 wakandipromota. Saka ndapromota apa 2022 ndaishaya chance kuti tambe gambling, because nyaya inge ichitika ndeyekuti mina ndiri nongori always occupied, basa rikangodai rakadai, but gambling mendiri yange isati yadini yabva, yaingowamo but yange isina that much. Saka pendakazoisawo ndapromota kuita management, maiziya. Saka pane pakumboitawo pachimbocreatawo tuma idle time, unzobva apo svika apa hapazi busy pachimbodii. Saka that time yoyo manje yakazondura, yakaita kuti ndirambe ndichibva ndaita zvegambling. Zvachuka personally zvikaita senge zvinoita sound kuti ukatsanangura hazvinatsi kunzwisisika, but the reality ndeyekuti ndakatosvika pabasa na2, ndaifanira kungorowo zuva rese complete kusvika tomorrow because yange iri Friday yatano. Ndobva ndatopiwa off, ndapiwa leave semunhu anga atizirwa namadhamu, maiziya. Saka William utanga leave mangwana udini, because ndakamboikumbira ndichida kuindonozivisa vanhu kuti ndana madhamu. Ndatopiwawo leave yaya 21 days pabasa. Panati leave yauya, but ini kuenda kumusha kundonotsanangura sei vanhu kuti ndakatizirwa chichi pandoka mari, panoda kuti madhamu chichi ma-expenses, maiziya. Apa vanhu vanenge vachingoti wangu gara wamboshedzera mwana wemunhu, no saving yange iripo because mari dzese dzaipira gambling. Saka
ndikati aiwa mayas ndapiwa mari dzekubhenga nevasikana makeshias angu aitovapo ana Ivoni na kamukati rasta vatipa mari yakakwana vataito breakdown mari yayi ndikati handingabhengere mari ndikanombosipina ndichipedza kuspina mari ndobva ndadzosera because mentality yange iri ngoti zvinobuda chete because zvinhu zvekungoti una nangojaira kungoti achitambawo ndomboisa mari ndombohwina apo naapo but sezvindakataura kuti ratio yangu inini personally ndaiziya but ndaita nharo kuti for every 10 games 1 game ndoraiwa profit the other mwaisa kudyiwa chete. A stolen moment, a gambling app, a $20 borrowed, then $300, then thousands. Saka ndapiwa mari inasikana ndakaishandisa for my own use handina kungi ndaifanira kuti ndiibhengi and ndozati ndabhenga mari so ndakangoti amai ndikanombotore mari ndinodini ndimbodeposita ndatora mari yayo ndakatanga notodeposita 20 ndikatodyiwa ndikati amai reka ndingoite chi huge amount ndikungokwanisa kudzosera mari yacho ka1 ndowanawo yangu ndadzosera ichi yebasa ndaenda kubva ndadeposita muna mozambique around kumahaya ndakatoboti kuma4 ndopinda kazodeposita saka ndaingotamba pishana sezopa basi vari busy chimboti ukaenda ukodzoka saka mozi yakazosvika pakuvharwa mudenga meme kuma9 apa inini mari yemakaundi yange yakutodini yange yatopera manje indadeposita apa then ndopinda kangoti let me try chi spin city ndidzosere mari yawano chi kubasa because morning wano banking wanouya saka zvekuzoti ndozosiya ndanyira madeposit asingamake sense azviite sei azviite ndakamboiregistawo because taingonzwawo nemafriends nechishi vanombotamba chi spin city wachiti inoshandisa chi inbox saka wapa basa pane mafacilities echi inbox anga aripo ekuti unopawo mari dzeinbox unopa vanhu unovasendera kana uchinge wauya nemari zvakadaro ndakati ama yes rega nditry ichi inbox pandatotora mari muinbox around 500 ndichingotanga nemari but yaidyiwa manje saka ndakazototi around 2000 panati panapa ndakutopera chi mari yebasa kapanapa because inini ndandisingachade kuhwina kuti indaida yacho kuendesa kumusha ndandisingachaidi ndandakuda kuti rega ndidzosere mari yechi yevanhu vebasa ndobva ndachengetedza chi basa rangu vanhu vanongona mari yakadini yakakwana zvakapera zvakadaro ndakatrya kuti by all means kusvika ndasvika kuzvi3000 mari iri kuramba ndazotoona kuti panapa ndaita sei ndadyiwa panapa ndobva line ratoti limit because tinoupgrade maline inbox mari yasvika pa line ratota limit ndikamboti chimbondikweretesawo line ndikafisi wangu anga aripo pabasa handamutsanangura hangu kuti ndezvei ndangoti daita dhiri inbox handauzonotora zvakawanda vandipa pandangotora futi pandaisa kusvika ndoyeka zonosa 3450 reko 3450 ndobva ndanatsoona kuti ndikaisa futi imwe mari ndodyiwa panapo ndikati mayas reka ndesei ndifonerei mukuru wedu weaudit anonzi General Bruce. He didn't flee. He made 3 calls. 1 to the company auditor, 1 to his brother, and another to his wife. Kata General Bruce svika ichi kubasa kwakuma 2 am apa pese ndanchizama zvaramba ndobva ndati General Bruce kasi chii ndabva pa location svika ndikati mari yadyiwa nechi ndebheti akataura kuti vanhu vangu I'm very disappointed and ipapapo manje ndanda kutonatsoita kuona kuti panapa ndaita zvinhu zvinonyadzisa panapa manje pina ndichizviita apa intention yangu iri kuti as usual ndoita sei ndokuina but ndakazotoona kuti zatoefeti yatondistrike panapa kuma3 panapa wauya so imari chii hapana wacheka dzimwe mari dzadzirimo inini personally hangu handizi kuti ndandiri munhu wekuti akapuwa mari anovhaiba otiza nayo idaitoda kuti odini kuti ndinge ndichitotorawo mari ndikuwana bhishana ndodzosa saka mari yese yakangosvika pakungodyiwa nechiavieta icho chichi ndomafambire zvakaita ko yangu besides ndambobata General Bruce wasarari ndakatombofonerera mufanho wangu Willard Konesi madam ndakazoti ndatosungwa ndaisa ndasungwa zoti ndasungwa saka semunhuwo aikangoti pamwe maybe majokes ndida kuita majokes ndakazomufana ndariska mari yebasa but riski raenda chi kusiku sei ndikati hapana mfana kuenda kuenda chi ndo last coin ndakadini indakaita.
zvibva zvazondifonera kuma 1 am zvikanzi ndabheta nemari yebasa 3,400 akati 3,000 hana kutaura the exact figure. Sikenina ndakatofunga kuti maybe ari kungotamba because munhu yayo anotomboita zvimafanisi nini. Saka izvezvo handizivi. Saka iwewe sezvo ndichangobva kuenda kwaari handiti. Saka bvati ndakufonera munin'ina wake bamunini ndimuudze. Saka apa pandizivi kuti ndiri kufunga kuripota nyaya yangu kuna manager wavo ari pamusoro pake. Saka handizivi kuti ndichanzi ndiite sei kana kuti ndidii. Asi ndotogara ndakuudza, ndakufonera bamunini ndivaudze kuitira kuti kana mozotaurirana ndikavaudza nyaya iwewe iye ndiye achatoita kuti uende uzikanwe kumba sezvo ndazani ndazikanwa. The court gave him 30 months, 12 suspended, 6 months remission, 1 year to reflect and rebuild. Takatogara musiu, takarara mu1 day, sizaitwa musesandi. Mandi ubva tatoendawo kukoti Roton Row. Pataona magistrate wako, patawatsanangura kuti ndizvo zvakaita. Vanhu vacho vekubasawo vakatouya nemapapers avo. Vakatotaridza kuti pane chinopikisa ira. Ndikati aiwa varume haipikisiki because ndakashandisa mari yenyuti ndino. So pamagistrate vanditonga mutongo. Kanzi tokupa 30 months uri muprison. But chakubvisira 12 years. Kuti hauite mhosva sei yakaita iyoyi kuti ndotora mari dzevanhu. Ndiye ndobva ndadzigambula for 5 years. Sa 5 years idzi pakabviswa 12 months. Kuti handiite semhosva iyoyi. Pandasava ne18. Saka pa 18 pandauyawo kuprison. Vanosuspendawo 6 months one condition yekuti ndaita good behavior ndiri mujeri. Kuroti kana ndikaita good behavior early January next year ndichita sei ndichibuda. Time yangu ndichisvika unondisiyana. Surprised because everyone wakazarara papa tumaklani twatiripo but twatisiri unarotamba chess, volleyball, kuground kunarotamba bhora, vamwe vanenge varipo draft. Ndambotendera chimhoresana vamwe achiuya achidii atokubvunza sei mhosva yake yakadai. But ini ndandingoneka kutya but ndakatozoona kuti panapa hapana chekudini chekutya together takatopara mhosva nometa yakauya nerape yakauya nerobhari ndakauya nechii. Ndakatozoona as time goes on manje unotozoona kuti jeri zvendainzwa nezvirimo for me hangu of course I was sentenced kuti enda kujeri. Of course ndakaita zvinhu zvinonyadzisa but tosanganawo nezvimwe zvokuti unoona peace of mind kuti even kusimba chaiko vanhu pakati vefamily vanobvunza kuti kuiwa simba nei. Ndikati hapasina kachindege chaindistressa because ndo maeffects acho chichistressa. Peace of mind unongoinayo, unongoitosheyawo maideas kuti akomana kana tabuda apa because munhu ese ane target ngoti boys kana tabuda panze toita sei because apapo kunoku hatichadi kudzoka. Tonyaya inenge iripo kana tabuda panze toita sei. Ndo zvandakaona about jeri. Here he learned to beg, not as a manager this time, but with his own 2 hands. Bekare ndakangoyo zvazvengoto pano one of them waingoziva kuti yakamboshandawo kubheka zini plus waingondiziyawo like of cool wana na mtemachani kuti nomufana ikoyo kamboise kubhekaro ani because intention yawo naye kuti aiwa mayenza panapa takunopiwa manosi ezvinhu zvekubheka zini. Vasingazivi touya kunotorawo manosi uzadi vanosika because isusu taisela already done products. Chingwa chinouya chakabikwa kare, queen cake, muffins zviya zvakagadzirwa kare. Saka ndakati mwenzi pana ichabodini sheshe. Ndakatozoona kuti ndinda toziya kuchikoro kuno. Ndakutotora manozi ndakudzidziswa kunzi paiya yaunoona ichitengeswa inotanga kugadzirwa so. Queen cake riyari raunotengesa iwewe tinotanga tarigadzira so and
madonuts, mamega pan, jumbo pan, unoona ayaya cream yacho tinoigadzira so, tine matype ecream, kana iri butter cream, fresh cream, tinozvigadzira so, neanonzi bakery manager wedu kule Zenzo. Alright, nevese varimo wana kule Murehwa, kule Asa, hapana kule Nyasha. Vanenge vachitidzidzisa kuti izvo zvinogadzirwa so, zvinogadzirwa so, zvinogadzirwa so. And inini ndikuona I'm happy kuti it's like ndiri munhu ari papoli izvo ndiri mujeri, but view endaita jeri haizivi apa. It's like poli ndiri kuto implementwa mastrategies kuti kana wabuda kunze unosvika wotanga kanhu kako kakadai because mubati wemaoko ndakumugona kutengesa costing dzacho ndidzo ndagara ndichiita because ndakadzidziswa. Munhu wataka-identify through the social media abatwa achinobheta, saka tama-identify semunhu angari manager kuna naBakers, takangoti talent rake risawire pasi, rega tichirisimudzira, tichimudzisawo mamwe maskills ekuti achikwanisa kuti azonobuda achizonoitawo panapa. Aripo pano ari kungoramba achienderera mberi achitomanejawo vamwe vasungwa, achitokwanisa kuti titomudzisa maskills ekumaneja vamwe vachitoitawo life yakanaka vari munomu, vachitobika chingwa nekubika maproducts ese atinobika munomu. Na semunhu angari manager angokwanisa kuti akwanisa kuita maproducts kuti akazoenda panze ka, semunhu angari manager anokwanisa kunoita zvinhu zvake ari panze, akutozvimanejera zvinhu zvake. Takumba maskills okugona kubika chingwa, madonuts, mabuns, mapies, zvese zvebekari, zvese confectionery, zvese akukwanisa kuti azviite. For Michelle, love endured shame. For his mother, Monica, the journey was even harder. Zvakatondirwadzawo kwezvasa ndatombogara naye, apa nyaya dzacho dzasara dzatombofambirwa, panenge pane nyaya dzakawanda dzekuti vamwe kumba kweduwo vamwe havazvinzwisisi, umwe neumwe ane matorero anozviita, ende vanhu vanojaja zvakasiyana siyana. So unenge usingaziviwo kuti vabereki vangu vachazvigamuchira sei, hama dzangu dzichamutora sei. Saka ndozvimwe zvezvinhu zvinotombokubata patime iyoyo kuti vanhu matorero avanozviita. Vamwe vanenge vakuti watotangana kutorana nemunhu ane criminal record, vanhu vanenge vachingojaja nezvakasiyana, but ndakatongogamuchirawo kuti zvinowanikwa. Chero ndikati ndosiya iye ndoenda kune umwe neumwe ane zvakewo, saka ndakatongozvigamuchira sezvazviri. Pendakangonzwa ipapo December Muroora ndandisati ndamuona achiti kwane musikana wangu uri kwakazvitakura aida kuuya naye kuChristmas, zvapazoita nyaya yake yaita kubasa. Saka baba paakaenda kukoti kwake ndopakamuona Muroora. Baba akati handikusiyi mwana wangu, inini ndotokutora ngekuti mwana wangu ndiye waita kuti uwe pano. Shuwa baba wakauya neMuroora, iye api